Pane chitiko chinoitika Mozambique chatinoti avo vakomana veFrelimo vanogera out victory march, but that victory march indozova yava exposer. Chokwadi chikava chabuda is evident kuti ava vakomana ava they really rigged the elections. Panapa pane mapictures anoshowa pasocial media zvatoona kuti vanhu vari against Frelimo, maprotestor avari kuita nevakomana veFrelimo vari kufamba mumastreets vanyatsobuda pachena kuti aiwa vakomana ava vakariga maelections. Arapinda mashoko amunanyuka panapa nobva subscribe like wataura bell icon. So muri kuona video muri kuona vakomana veFrelimo vakapfeka red vachiita mavictory march vachifamba mastreets. Kana muri kasection sekamuri kuona kana vanhu vasingambosviki nyange 500 vamuri kuona ava panapa vanhu vanonyanyira vachiti Frelimo's victory march has already begun in Maputo city. It is worth remembering that the CNE said that the political group won the elections by 70%, a fact that caused outrage within the community. Vanhu vari kuzvibvunza chiti 70% vakavhotera Frelimo vari mburi kupi? Panapa if you compare vakomana veFrelimo vamuri kuona red ava this picture vamuri kuona iri revanhu veopposition vari kuenda against Frelimo, zvingoti true kutobuda pachena kuti aiwa vanhu maresults akabuditsiwa aiwa neelectoral board yemunyika yeMozambique aiwa ndeenhema. Ndofundira kuti vakomana veFrelimo muchingoona kana kakasection avashoma mukaona vakomana veopposition vari kuuya vachiti aiwa Frelimo must go, vari kuuya vachiti aiwa the ruling party yeMozambique ngairwe pasi. Vakatonyanya kutowandisa zvingobuda chokwadi kuti aiwa vakomana ava vakarega maelections. Zvabvunzwa nevanzvinzi 70% vakavhoterai vari kupi, asi vakatodzokera kai kuZimbabwe. Tudze mafunguro enyu muri kudii mumusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.